Muri yeZimbabwe kana kuna vanhu vanovhura hombe ava tazoona kuti never masora sei anova mutungamiri wemauto aiwa azojamuka manje nemashoko ataura mashoko ekunyomba kana kututuka mutungamiri wenyika aiwa muri yeZimbabwe izvi aiwa vanhu zvanyatso kusimudza masuspicions vanhu vakati boy here kwazvava kuenda uku boy here mashoko anotaurwa kune munhu mukuru akadai so muri yeZimbabwe usati amboendera mberi nenyaya iyi nokurudzira aiwa ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochana mabdets andokupa pano paZim News Live noti nawo tinobuda nhasi dzinzi vaimbova vakafana kubata chigaro chemukuru anoona nezvevasori muchiuto comrade Neva Masora sei vanoti mutungamiri wenyika yemasondamdzo Mnangagwa chidhakwa chisingazive uye chinogona kumanikidzirwa kuita sarudzo dzisina kunaka vachitaura pamusoro pekuputswa kwedzimba kuri kuitwa kuchiendera mberi muZimbabwe comrade Masora sei vachishandisa mubato wavo weexhendo vakati hurumende dzakavhiringika dzinoita sarudzo zvisingafadzi aiwa muri yeZimbabwe ndo mashoko anoitaura vachinyomba vachituka vaimasondamdzo Mnangagwa vachiti aiwa vanopiwa mamwe madecisions asingaiti kunyange nekuputsira kwavari kuita vanhu dzimba zvinyatso kuratidza kuti aiwa nemashoko avataura vachiti vamasondamdzo Mnangagwa chidhakwa muri yeZimbabwe aiwa mashoko aya mashoko avhunditsa vanhu kuti aiwa bo here munhu watinoona kuti munhu ari mumauto anotaura zvakadai so kune mukuru wenyika. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai munofunga kuti kudii pamusoro munotaura kuti kudii zvii zvamungakomenda pamusoro pemashoko aya ataurwa naaimbova mukuru wemauto muri yeZimbabwe pine mucomment section medu mutiudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa tiudze mafungiro enyu musakangana kusubscribe kulike pachotina on the bell icon torambochiona mabdets andokupa pano paZim News Live.